ini zvemimba kumana zvemimba ka aizi ndingatoimba mimba matoiona mimba yakanga iripo zverisendi yakazvarwa mwana ngenda dzimwe mimba idzo hanza ndakonfema hangu aiziya pamwe ndogona kuda kumhanya kuda kuwaiziya kuramba kana kubvuma waiziya but handisati ndaita sei ndanzwisisa waiziya mfana wangu vanhu vese vangozvita vakadhandwa nechigunduru uye harapo ndakadhandwa uye harapo ndaka akumanai ore tomboti ndizvo right ati nhumbu ndeyangu ndiyani wazi zvekuti munhu angori wakapregnant test kake achidhandwa ne150,000 ubva angoona kunge chigunduru chajehovha ndochiri nani wazi kuti hachisi nani pakuti chigunduru chajehovha chakaroora chigunduru chajehovha chiri mumereji asi kana iwe wakutofunga kuda kuita damage waize relationship yechigundura kuna zvakadaro umana mimba dzinongomuka dzakutotamba mimba razi aikaitika sei kwezinini aziya saka ndei ndakatotunda Satan apinda mumba adipi Satani ndamchuma ndichangovhura dho ndaona huma ndaona magiya angu achimapuma anga achitoona rima akatobata chamba changu ndamusvikira ari pamubhedha wangu Satani ari mudheni mangu chiti ane mimba yangu ndikati Satani apinda mumba masini yese abva makumba achinyeba nemimba akuda kunditambisa karumba Satani apinda mumba Wayo po Satani garapa chimba ichimuna machi asi November amba wakasini oui, I get that.